Zvonzi munangagwa kubatwa azvipere mushe upo chimwe azonyanya manje. Mashoko auya achitaura pane mutungamiri wenyika vemasodanzo Mnangagwa ndeunyatso kuti dzvi. Ndizandapinda mashoko anouya achitaurwa nahupo chimwe panguva ino anyatsoratidza kuti aiwa panapa vachizokumwanikidza azvipere mushe chaos is robbed nyika yeZimbabwe. Remember subscribe like on the bell icon. Chimwe anouya achiposta mutungamiri wenyika aiwa achiona the situation muhospitals obudanyira achiti mutaura uyu itsotsi. It is so embarrassing to be doing tsotsi things at 86 years of age. Deeply embarrassing. Ndio mashoko ataugwa na upo tikuonesa muri kuona paendo pake achilebhela mutungamiri wenyika awa as a crook. Mashoko avhundutsa vanhu. Panapa tochipinda mumakomenzi ataugwa nevanhu. Topinda panapa vanhu tonzwa vanyora vachiti he is sophisticated version yevakomana vepambare vanozvomora zvikwama. Mashoko ari kuachitaurwa nevamwe pamusoro pe the movie yakaitwa nemutungamiri wenyika achienda yesterday kuma hospitals. Anouya panguva ino mumwe achipindura achiti billions of US dollars being looted in the name of refurbishing pari renyatwa. ED anobva vamulebhula vachiti the criminal same like Chivayo who is in France now with his girlfriend at a time when they instigate citizens to hate European countries. Chivayo watches CNN News, not ZBC, when he is at his home in Zimbabwe. Mwanopinda vachiti ground appreciation. Mwanopinda vachiti message yakasvika kwasara kudhilivhara. Mwanopinda vachiti mbavha yemunhu kuzanyara zera racho. Mwanopinda vachiti Mr. Chiwono, you made my day. Mwanopinda vachiti vanenge vachiziva havo. Mashoko ari kunokodza upo Chiwono avhura hombe akonzeresa apo palebhela mutungamiri wenyika achiti aiwa President ED Mnangagwa itsotsi achiti aiwa ari kuita trickery kana kuti ukruku at 86 years. Panoonekwa kunze inhau iri kutsviriridza aiwa yemamiliyoni etenda yapiwa kuSouth African firm iri kuonekwa kunze iri kufanira kuinstalla medical equipment plant munyika yeZimbabwe, asi that contract yapiwa isina kumboiswa kutenda kuti vanomboishwa as a public tender kuti vaone kuti which company yavanga offer that contract. But panguva ino uchionekwa kunze madocuments akatosainiwa vakatoapprova kunovhizita kwakanoita zvipatara yesterday kwanguva kungovhizita unoti to see the situation but kwangusimbisa that tender yakasainiwa. Tudze mafunguro enyu motikudiva pamusoro pechitiko ichi. Ina comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.